Hello. Yes. Welcome once again. Tinokugamuchirai muchirongwa chedu Gota men's issues. Nasi musi wechishanu kudai. Today is a Friday, and we are on episode number 7. Thank you so much for continuing to join us every week. This is a program yatinotarisa ma-issues anechekuita nevarume, but kutaura kwatinoita ma-issues anechekuita nevarume anotonyanyozikanwa nemi vakavakomberedza. Saka muchirongwa chino vana amai tinokudai, vana tinokudai, and everyone else who can contribute to the life of a man. So we welcome you to this program and we thank you so much. Nekuramba muchititsigira. Kana muri kutiona muri paFacebook, ndinokumbirawo kuti mukwanise kuita share on your profiles and on your page. Kana muri kutiona muri pa YouTube, ndinokumbira zvakare muite share the program, and please don't forget to follow and like our pages on Facebook, Elzeng TV, on YouTube, Elzeng TV, TikTok, Elzeng TV, Twitter, Elzeng TV, Instagram, Elzeng TV. Munotiwana tiri papo, munotiwana tiripo. Saka ndiri kungokugamuchirai nekukukurudzirai. Thank you so much for continuing to join us, and thank you so much for being here as well today on a Friday. Sekuziva kwenyu Friday nditsikere kuti tinenge tina guest watinenge tinaye every Friday, but nhasi zvakare hatina guest because tino topic yatinoda kutanga nhasi yandiri kufungira kuti tinogona kuti tikwanise kuzoipedza by Monday tinge taipedza. So kutanga next week tinenge taana nemaguests edu tichifamba zvakanaka. So ndinokutendai nekujoina kwamaita muzuva ranhasi. Ndinotenda kuti ticharamba tichibatsirana nevarume tichikomberana. Kana muri vana amai, you will be with us here tichikomberana as we will be helping those men. Kana muri vana as well, tichibatsirana nevarume so that we see how these things work. Kana muine issue yamunofunga kuti munogona kuda kuti tidiscuss on this topic, ndinokukurudzirai kuti find a link iripo on our profile where you can put in your issues secretly. Hapana anoziva kuti ndiwani, then todhila naye. Tinogona kuiverenga pano topa vanhu kuti vatizivise zvavanofunga on that matter. Kana kuti unogona kungouya even on the inbox yepaFacebook panapa. Our producers will find your message and relay it to us, or any inbox even yepaX, paTwitter. Kana uri ipapo unogona kuuya zvakare. Kana kuti munogona kujoina our Gota group, and then the link ire WhatsApp group riripo pano pa Facebook profile, unogona kuriwana ipapo. But thank you so much for continuously joining us, and thank you so much for your support. Tiwana support yenyu, ma-views ari kukwira each and every week. Zviri kuitwa nekuda kwokuti muri kutisapota uye muri kutsigira chirongwa. Saka tinokutendai. Kune zvakawanda zvatiri kukurongerai, kune zvakawanda zviri kuuya, but thank you so much for continuously supporting us. Rambai muchititsigira. Chirongwa chedu chanhasi, episode number 7, tiri kutarisa ma-conflicts between fathers and sons. Kupokana kunoita vana baba nevanakomana. Conflicts between fathers and sons. Kupokana kunoita vana baba nevanakomana. Topic iyi inoita sekuti haina musoro kana tichiitanga tichiitaura kudai, but ndofunga muchazoona as we delve into so many details, muchazonyatsoona kuti zvechokwadi hondo iripo pakati pana baba nevanakomana. Saka toda kuti tionesane kuti hondo iyi inobva kupi, inokonzereswa nei, and what really happened. Ine ari kutaura nemi, muri kutaura nemunhu atoriwo nevanakomana vake vairi. Hatina zvedu hondo yatingati tine hondo, but you will find kuti the way yatinorelate nevakomana vangu is different from the way yandinorelata nemusikana. The same problem yandogona kutsiura vakomana kuti vakomana izvi zvamaita izvi hazvisirizvo, musadaro so, vachitogumbuka vachitogona kutonozvivharira. Musikana ndikatongotsiurana naye the same problem iyoyo, unogona kutozoona atogara pamakumbo takutotaura nyaya atokanganwa kuti ndozvamboita sei, ndozvamboitika. Saka pagara vakomana pavanenge vachikura, pane kakudawo kuzvinzwa kuita zvibaba as well.
saka ikako kakuda kuzvinzwa kako kanozokonzeresa maconflicts between them nana baba. Saka ndirangoti tione isusu kuti what causes these issues or what causes these conflicts, and also tionesane kuti how best can we go around maconflicts akadaro, because sometimes kuvapo kwao ndosamtona kuti vanakomana kazhinji nyangwa baba vakasvika achiona TV mumba anobva atosuduruka osimuka odi oenda unogara somewhere. Izvozvo zvinhu zvokuti tikagona kudhila neconflict inoitika between vanababa nevanakomana zvinopera, because those people are actually supposed to be closer. Vanofanira kuva close and vanofanira kuwirirana, because pane zvinhu zvakawanda zvavanofanira kudzidzisana baba nemwanakomana wavo. But kana pakasaita ukama, kana pakasaita relationship yakanaka, you will find kuti they will not be able to be teaching each other zvakanaka. So maconflicts aya haana kutanga nhasi and haana kumbotanga nesu vekuAfrica bedzi, but maconflicts atogara aripo, agara anotonetsa. When we look at the conflict between fathers and sons, maconflicts aya atori age old and they echo through history. Kubva kudhara, even mukaverenga maliterature, countless living rooms, and it's a saga that often begins with disagreement. Zvinototanga nemadisagreements akawanda anenge achitoitika pakati pana baba nevanakomana, but kana ikabatwa zvakanaka conflict yacho iyoyo ikaresolvwa zvakanaka, it will definitely evolve into a profound journey of growth, empathy and change, because mwana paanozotanga kukura, especially paanozosvika palevel kuti akuzoitawo vana vake and so forth and so forth, anozotanga kunzwisisa kuti baba vaizama kuita sei and what was happening. Saka paanotangawo kunzi akuita baba, perspective yake inochinja. So what is supposed to happen is kuti isusuwo vana baba vari current tinofanira kuita patient nevanakomana vedu panguva idzodzidzi dzavanenge vakuda kuzvinzwa kuita kumaguru and so forth and so forth. Pandoda kuti tinzwisise kuti zvinowanika pakati pana baba nevanakomana panoitika maconflict, but patime iyoyo iri kuitika conflict panofanira kuita one anomake a decision kuti I have to grow up. Panofanira kuita one anomake a decision yekunzwisisa kuti what is really happening and kunzwisisa kuti zvinhu zvagara zvinotoitika between a father and a son. Maconflicts ariko anogara aripo. So if it's something that is very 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 familiar, hachisi chinhu chinyuwana kana muri baba musiri kunyatsonzwanana zvakanaka nevanakomana venyu, kuti mungonzwisisa kuti this is not something new, but this is something that has always happened, but you need proper conflict resolution methods for you to be able then to ugone kubatsirana nemwanakomana wako, because vamwe vana baba vanopedzera vakurama vakuti chienda kuna amai vako, because mukatarisa relationship yababa yemwanakomana naamai inenge iita sokuti iri smooth, inenge iita sokuti yakanaka at that point in time, but pane ubaba huchangozodikanwa still. Unogona kuti uchiitisa mwana wako homework wotonyatsonoti kwandiri zvandiri kutotsanangura hasi kutozvinzwa, but akaenda kuna amai vake homework iya vanenge vachinyatsoita vachisekerera vachifara, paroratidza kuti hapana kana problem. It's probably because that element of fear inenge iri muna baba yekuti baba vane kamwe kakutyisa kavanenge vainako, baba vane kamwe kaintimidation kavanenge vainako. Zvinhu izvozvo zvinoita kuti chese chamuri kuda kuita as father and son chinenge chiine some form of friction, hachinyatsobuda zvakanaka. Saka ndo zvatoda kuti titaure nhasi. Saka when you look at the conflict pakati pana baba nevanakomana wavo, it starts nenyaya yegenerational gap. That's number one. Kana tataura maseeds econflict yababa nemwanakomana wavo inotanga nenyaya yegenerational gap, because vanakomana vanenge vachitarisa vana baba vavo voona sokuti ma-authoritarian, vaya vekuti varikuda kuexercise authority pandiri, but achida kuexercise authority daro ari kumuona sokuti mudhara uyu ari out of touch and he's set in his own ways, haachinje mafungiro ake. Saka vanobva vatanga kufila suffocated, vanakomana vanobva vatanga kufila suffocated neparental expectation or resentful of their father's decisions. Saka vanotanga kufila suffocated, but also vanobva vatanga kuva resentful of any decision inotanga kuitwa nababa. So ndoda kuti panzwisei papapo kuti ivo vari kutokuona sekuti ivo you're out of touch, and then ivo karamba wakada kuvasosa vanotanga kufila kuti muri kuti suffocate, and then votanga kugumbukira every decision that you are going to make as a father
anotanga kuva angry and anotanga kugumbukira iwo sababa. Saka ndoda kuti tipanzwisise ipapo kuti it's not your fault, but panenge pakudawo kuti uve nemaproper conflict resolutions as a father, because kana tichitaura kuti vanenge vari out of touch, inini ndinotomboti kana ndichitaura nevakomana vangu ndogona kutozvitengera bhutsi yangu yandaona yandafarira and inenge ichifambiranawo nezera rangu, but ndichisvika kumba vandanga kuti manje iyi muchaipfeka muchienda kupi, kana manga muchiplana kuti muchazoipfeka muchiuya kuchikoro kwedu, you are not going to wear this one because inotinyadzisa. Apa ende ndicho ndakafirira, ende kana ndikaenda kune vamwe vezera rangu vanenge vachitondibvunza ko bhutsi mudhara makaiwana kupi, zviri kufamba sei and so forth. But pandiri kusvika kuvakomana vataura kuti vari kutonyara kuti mudhara apfeke bhutsi iyoyo, vari kutonyara. Saka sometimes sana baba munogona kuchiitwa court in between manje kuti vakomana vari kuti mupfeke zvechikomana zvekuti unogona kutotengerwa bhutsi ine makala kuti ndo zviriko mazuva ano. Apa amai vanenge vachidawo kuti mupfeke zveubaba zvakadzikana. Saka muri kuona kuti damburana kunenge kwakuitika nekuti ivo amai nevakomana vavo they are very close, but panogona kunge vakuita iwo tiye apart, because wakufanira kuchibhalansa pahembe dzako dzakupfeka, kuti ubhalanse kuti mukadzi asafunga kuti baba vakurohwa nemidlife crisis. Apa vana vachidedzera kuti isusu mufanira kutopfeka zvinhu kwazvo, ende zvavanenge vachiti kwazvo zvacho zvinhu zvokuti iwewe unogona kuona kuti zvinhu I cannot wear these things, handigona kupfeka zvinhu zvinoda kuti zera rangu hazvichadi zvandipfuura hazvichaita. Saka munopesana nekunetsana zvinhu zvakawanda, but nyaya hombe ingori pakuti it's generational gap. Ndinotenda kuti even isusu tichikurawo kune zvimwe zvinhu zvapfekwa nana baba vedu zvekuti taigona kumbopota tichivhiringika kuti pomudhara vari kurasika pano. Saka ndo zvakungoitawo vana vedu mazuva ano, but iwe kuti uchaonekwawo sababa manje wakarova dhipi dzavari kupfeka mazuva ano dziya bhurugwa rako richisvikawo mu, kana kuti mahairstyle avo avanenge vachida kuita hazvibude manje. But there is always a balance, and I believe that there are always places where you can actually be able to match them. Isusu nevangu titonedzana kana iro bvudzi rori vanenge vachitomboda kuti ritombokura nditombomona-monawo zvavanenge vachida kuita zviya kuti kana kuita mahairstyle waya ekuti unobvisa uchisiyawo musina bvudzi kumusoro kwakadii kana mamohoko. They want all those things to happen because even TVs avakuwacha mazuva ano and everything, vanogona kuona someone else ari older than me akatoita zvinhu zvakadaro, but vagotadza kunzwisisa kuti from a cultural perspective kwatinobva nezvimwe zvese zvatinoita hazvichanditendera manje kuti nini ndichifamba ndakaparwa rimwe divi rimwe rakamira zvakanaka, but or maybe makudzirwo andakaitwa probably iyoyi yacho yaisatoitwa. Vamwe taigara mazuda tichakura taibva tasiya musina chinhu mumusoro. But how do we balance now nevanakomana? So toda kutaura maconflicts. Saka ndataura chekutanga kuti some of the seeds of conflicts, number one is just generational gap. Musanyanyonetseka baba mufunga kuti ndazonyanyorasika. That gap irorero rinoita kuti paite some form of conflict inowanika between baba nevana vavo. And then number two, chinozoitikawo vanakomana pavanenge vachikura, remember vakutanga kuonaonawo zvivasikana. Sometimes munogona kufunga kuti they are still very innocent, but vakutanga kuonaonawo zvivasikana and so forth. So saka pavari kuona kudaro panozobuda rebellion manje and nekudawo independence. So there is that rebellious spirit inoita trick in to the son, and also the desire for independence. So but a rebellion iyoyo inokonzereswa ne the initial tension yagara inotongovapo between baba and vanakomana vavo, and that quest for independence inobva futi from that tension. That's why inini ndiri kuti ninika ngatichitsvagai maways ekudhila nematensions iwayo, ngatichitsvagai maways ekubvarura matensions pakati pedu. Kana pakati pedu pakasava netension, tinogona kuchigadzira manje kuchidhila nethat spirit yekuda kuva independent uye nethat spirit yekuda kuva rebellious. Saka tension inokonzerwa nezvanambotaura kumashure kuti generational gap ikagona kudhiliwa nayo iyoyo inobva yaita trickle into the aspect yekudhila nerebellion and independence. Saka vanakomana kazhinji vanenge vachida kuita carve their own path, and also vanenge vada kuchallenge vana baba vavo pawisdom neauthority. Hausikamboona kuti unogona kutonzi mwana wako kana ane 12 years ukogara pamudhara maita semarasika. Ivo vanenge vachifunga pakukura kwavo vane zvimwe zvinhu zvavari kutoita zvavanofunga kuti imi munokumbobvira makaita. Havasinyatsombovisa kuti kunyange kana dai kwako kunzi mushoko raMwari chairo chairo Bhaibheri rinoti nothing is new under the sun.
zvese zvavanogona kuita. Ndosaka uchiona kuti kazhinji munogona chinoizoita kuti mamwe matensions anyanye kuitika ndechekuti baba muri kukasira kuenda kumberi kwavo because muri kuziva zvavari kuda kunoita. Vana amai kazhinji they will be so innocent because havana kukura makuriro atakaita isusu sevanakomana tiri vanakomana. Saka vakomana ava havana chinyuwani chavanogona kuita chekuti iwewe hauziye sababa. Saka unenge uchitoziva kuti apa medzi dzichafamba dzakadai apa dzakadai, apa mai vanenge vavharwa kudhara vatobvuma. Saka iwe pauri kuona. Saka zviri zvakanaka ndechekuti iwewe sababa sometimes imboita sekuti hausi kuona, imbomutendera kufamba nenzira iyo because remember iwewe chiri kuita kuti uzive nzira iyi ndechekuti wakafamba nayo, but uchingozoisa maguidelines kuti zvisaenda kuma-extremes. Kana zviri zvinhu zviri harmless, imbomurega amboita, imbomurega ambokunyepera muchana kuti atazosara kuchikoro tichistada, kana kuti imbomurega amboita getaway paamboya achikunyepera kuti tida mari yephotosynthesis. Handii ndo zvamaitawo imi muchienda kumba muchinonyebera vabereki venyu. Hatida mari yephotosynthesis neosmosis kana kuti yediffusion. Iye unombomuregawo wambokunyeperawo 1 or 2 things. Usabva wamuratidza every time kuti handatokubata zvauri kuda kuita. Matensions iwayo anozobuilda into rebellion. Sometimes imbomuregawo achifamba achienda kumberi. Saka vanoda kuitawo carve their own path. Sometimes vana baba futi tine challenge kuti vanakomana vedu vamwe venyu mutori nemacareers amakarongera vana venyu izvezvizvi. Vamwe mukutori mwana wangu is going to be an engineer, mwana wangu is going to be a doctor, mwana wangu is going to be a lawyer. Ndimi muri kuvarongera, but iye ari kuronga kuti ndoda kuzoita musician, ndoda kuimba. Iye ari kuronga kuti ndoda kutamba bhora. Iye ari kuronga kuti ndoda kuita market. Iye ari kuronga kuti ndoda kuita actor or actress. Actor handiti vakomana vatotari nezvavo. Ari kuronga ndoda kuita actor. Imi baba ndopa muri kutora engineer zvedu musoro menyu. Apa iye kuchikoro medzi dzacho hatorina basa naro. Saka achafoswa mwana kunotanga kunzi unorova ma-extra lessons emaths, unorova ma-extra lessons escience, because in the mindset yababa vari kuda kuraisa an engineer. But toda kuti titaurirane nekunzwisisana kuti vanhu vatiri kuraisa avo vane their own parts dzavari kuda kuita cave, vane their own parts dzavari kuda kuita cave. Saka imi mukaramba muchida kuforsa your own way, ndo panozotanga kushanda the rebellion aspect ipapo. Saka ngatiregerei kunyanyo vanhu kirikiri, kunyanyo kuda kuita zvakadaro navo. Saka panobuda zvinhu zvakaita sema-arguments nema-disagreements and then ma-strained relationship zvinobva zvatanga kuva a norm during this phase. Arguments, disagreements, strained relationship, they become a norm pastage iyoyo yatiri kutaura nezvayo. But zvandiri kuzama kutaura ndezvokuti mimi sababa, because inzira yamakafamba nayo, because kune vana makatobvako kudhara, imimi ndima ane simba manje rekugona kuzama kulimita the arguments, kuzama kulimita the disagreements. Sometimes mutombomusapota kana ari kuda kutamba bhora, mutombomusapota pabhora racho iroro, muchienda naye muchinoona achitamba, and then kana maona achitamba ndo pamune makuzoonesana zvinhu but shamwari ndikuona sokuti zvakamira zvakadai. Hamubva mamutidyo kana kuri kuti haasi kunyatsori kuona mamutidyo kuti ashamwari bhora riri kukurira, but munomuonesawo kuti ashamwari zviri kufamba zvakadai as a wisdom. Sababa vakura moitsvaga wisdom dzekuonesana nemwana kuti bhora ramuri kudai rikai ndinoona sokuti makumbo enyu ese ndeeleft, basketball yamuri kudai kai ndikuona sokuti manyanya kupfupika, hazvisi kuita sei, hazvisi kuchabuda zvakanaka zvokuti mungaita career. Kana kuti you start guiding them, kana vari vanoda masports iwo ngoida kuti vaite ascientist, wochimuita kuti wochimuleader kupathway yesports science, ashamwari ndoda kuti kudai. And then kana kuri kuti muri kufambirana muzvinhu zvaari kuratidza kuti anoda uye muzvinhu zvaari kuratidza kuti anofarira, muchaona zvakare kuti achatanga kuita sei, achatanga kufara kuti my father ari kutondisupport. Hapana apa pakutobuda sports scientist. Yes, imawana uyu ari kudhila nesports dzake, imi muri kudhila nescience dzenyu, mese mabenefit sababa remwana. But kana mukangoramba mongokrashana muchingoitsana nharo every day, simuka udai, enda unoverenga, siyana nezvebhora, siyana nezvemagitare, gadzira musoro wako udai, gadzira musoro wako udai, hazvichabuda manje. Tension yacho anoramba achitoswedera kuna amai vake. And handisi kuti pane chakashata kuti mwana aswedere kuna amai, but ndiri kuti mwana akomana ngave nezvimwe zvinhu zvaanowana kubva kuna baba vake, ngave neimwe nguva yaanospenda nebaba vake vachitaurirana vachionesana. Mwana ngaasvike palevel kuti even probably paanoita kana first girlfriend yake anova free kutaurira baba kuti ndo zviri kutoitika mukati meupenyu hwangu. Mochigara pasi muchionesana kuti zvino uyu wawana uyu zvaasinganamati,
kana muri vekunamata kana zvino waawanawo asiri weculture yedu pane maconsequences akadai. Munenge mune maexamples amuinawo, uyo akazonzwai, uyo akanzwai, momuonesa kwete kuti momuchisiya, but mochimuonesa kuti toda kungoti nguva careful munyaya dzakadai, mochimuudza kuti saka zvinorevei kunzi ane girlfriend, zvinorevei, nekuda kwokuti imimi baba kana mukasamutaurira manje zvinhu zvandiri kutaura izvi isusu vana baba vedu havanambokwanisa kutitaurira, takazvinzwa mumastreet. Saka mumastreet unongotodzwa kunzi kana wane girlfriend the best thing zvawafana kuita kurara negirlfriend yacho and so forth and so forth. But imimi sababa munonzwisa mutemo chaiyo nekuda kwokuti vakomana sometimes vane a disadvantage. Tomboti mwana wenyu ane kana 15 years adanana nemusikana ane 14 years, ndikokupa as an example, vakarara vese because mwana uyu ari under age, mwana wenyu anogona kutosungwa pamutemo because aita muhombe pamusikana ende musikana ari under age. So ndorangoti tizvinzwise kuti zvinhu zvokuti zvese izvo zvokuti tinenge takuchigara pasi manje tichionesana nevana vedu kuti that is kana paita freedom yekuti vakomana ava vakwanisa kuexpress. But kana mukaramba kungoisa hondo mumba everyday pari kurwiwa, everyday padai gonzo nachin'ai, baba pavasvika mwana asimuka abva atora remote akaenda, kana kuti aenda kunoona TV somewhere else pavanga vachiseka vanhu, baba pavasvika the whole house is quiet. Izvozvo zvichaita kuti nevanakomana venyu paite matensions ekuti zvinhu hazvifambe zvakanaka. Saka that rebellion inobuda iyoyo. And then kana mukagona manje sababa manje kuti maita relationship iyoyo maonesana, you compromise as well, because remember generational gap sometimes inoita kuti zvimwe zvinhu tipese zvimwe zvinhu tirasike, zvimwe zvinhu tisanyatso, uye zvine zvikwa nema social media platforms ekuti they are solely for communication purposes, kuti vana vane vachitocommunicate like inini vakomana vangu zvana WhatsApp izvi vane vachitoita kuti vacommunicate neni, but nevamwe vanenge vachitaura kunana Snapchat and they are not as harmful as we may think sana baba. But platform yekuti vanotofonerana, platform yekuti vanonyorerana mamessages ipapo, avato zveWhatsApp yato outdated to them kuti pamagenerations iwayo paanozokura WhatsApp kure kusina. But imimi baba mukangouya nemindset yekunzi social media yakaipa chete, every time utongoti social media is bad, everything about social media to you is evil and is a devil. Kunemakubatitsana nevana each and every day kuti ipapo don't do this, don't do that. Moderate, ngavave nefreedom yekukuratidza social media account yake yaavhura, kana nyange akanovhura Facebook okuratidza kuti andavhura Facebook, imochigara pasi kuti uchiri mudiki for this one, ngatimbomirai, ngatiitei ichi mbogumira apa, but ngapave nethat freedom yaanogona kuva nayo iye mwana yekuti akuudza, because kana mukada kuva very strict, the truth of the matter is anogona kuvhara neghost account, hambofi makaziva kuti ndiye afi akaisa picture yake ipapo because ari kukunzvengai imi, and hamufi makazvibata kuti ndiye, agopedza social media yese aine maaccount from Twitter to Facebook to Snapchat to TikTok, kwese aine maaccount amusiri kuziva. So the best sometimes is to know kuti ari kuitei ipapo, momuudza ane madisadvantages, momuudza asiri right for his age, achitofamba akadaro, because vamwe vacho futi sometimes kana mukamunonokera paanozoita pacho anozoita kakutoivhundukira iyo ningirikini yacho zvokuti anoita benzi repasocial media. So ndikuda kungoti tingoonesana kuti zvinhu izvozvi zvatiri kutaura zvinobatsira, because kana magona kuvadaro vana venyu pavanenge vakuita vachikura manje, there is going to be a shift in perspective as they are now on their pathway and road to fatherhood. Vakuzoreitawo vana baba, panoita a turning point panarrative iyoyi, and inouya when the man himself becomes a father. Saka zvimwe zvinhu zvamene tionesana izvozvo zvichazoita kuti akuappreciate paanenge akunzi iye aapadhuze kunoita baba, and all of a sudden the view inobva yatwister kuenda the other side, akuona kuti baba vangu zvavaita zvanga zviri right, and avawo nemwana, kana aine mwanakomana anenge akuonawo generational gap between iye naye, but because makabatirana zvakanaka achanzwisisa kuti mwana uyu kana kuti vana ava ndinovabata sei, how am I going to treat them, and zvinhu zvavo zvinofamba sei, achanzwisawo macomplexities, achanzwisawo machallenges, achanzwisawo maresponsibilities of parenting and of being a father. But zvinoitika ndezvekuti ane simba futi rekudzoka kwamuri imimi sababa vake, nekuda kwokuti pane zvimwe zvinhu zvaachatanga kuona kuti but mudara wangu was right, ini ndaitowo nenharo dzekuti ndandisiri mudiki, but my father
was right, pavakadai vakandidai he was right. So ndo zvavachaona izvozvo kuti zvichaita se zvichakwanisa kuratidza kwamuri. But kana mukada kuti zvese zvive matensions zvichanetsa even kuti azodzoka kwamuri kana achinge ava baba. But tensions iron out acharealize iye kuti baba vake vaimbona as a distance figure vaya was actually navigating the same challenges and the same uncharted waters and making difficult choices out of love and a desire to provide the best option possible. Achatonyazoona kuti muntaraunda watainetsana naye wewe paainavigeta iarea yanga asati ambofamba, because hakuna munhu anopractice ubaba. Baba unotongozvara mwana watobaba uzonzwisa kuti saka unotodzidzira uchitofamba uripo, and it's very difficult kuti ushandise template yekwevamwe because vana vakatosiyana. Iwe unenge waita mwana wako ane pathway yake ari pakutora, iwe ukada kunoshandisa template yekushandiswa kwevamwe kudiscover kuti haikushandire inobva yapedza. Saka iye achatanga kuappreciate paanenge ava baba, achatanga kuappreciate kuti oh okay, so this is how my father was navigating these things. Zvakaoma, but let me see how it can happen. And paano appreciate, he will be able to come back to you and even thank you for what you have been doing. And kana panga paita tensions, panapa ndikutaura kuti pavari vadiki ngatingozama kulimita tensions acho. Anogona kuvapo, but let's limit them. But kana vazokura, every tension as well and every troubled water is going to be bridged pavanokura ipapo, because that shift in perspective inobva yaita pave way for reconciliation yababa nemwana, so that vanokwanisa kuchiconnecta at a deeper level. Saka right now munogona kuzava padeeper level, but palevel patime yanosvika pakuti akuzoitawo baba kana mukagona kuita baba vakanaka, munoconnecta at a very very deeper level, kwete sevavengi but sevanhu one as allies, and also vanhu vakuchishare journey, makuchibatsirana even kurera muzukuru and so forth, makushare journey of parenting, makukwanisa kuwana a common ground, and murikwanisa kuwana the wisdom. Uyu mukomana mwana akwanisa kuwana wisdom from baba and from the predecessor. Baba vake vakanga vari mberi kwake akwanisa kutepa into his wisdom and actions as well. Mashoko enyu aya amaitaura anotanga kuti ring into his mind. Sometimes anogona kusadzoka, sometimes anogona kusauya kuzotaura, but the truth of the matter is kuti acha appreciate kuti mudhara wangu aita zvinhu kwazvo, mudhara wangu ainditira zvinhu zvakanaka. Saka toda kuti tizvinzwisise, because vatsana baba, we are not just there kungozi tingori vana baba, but we are there to pass on the torch and to pass on the legacy of understanding. Saka hatingoripo kungozi tingori vana baba, but tiripo kuti tipase on a torch. Saka mwana paanoitawo baba iye himself anenge akuendesawo malessons akadzidza kwamuri kumwana wake, and the cycle continues through as well. And then that tap and that well of wisdom haimire kucheriwa, because kana akagona kupasa on wisdom mwana wake achadiwo achapasawo on wisdom kune wake zvakare. Saka that relationship ya father and son ngaigone kuva a source of strength, a source of guidance, and a source of connection. Relationship ya baba nevanakomana ngaive a source of what? Strength, guidance, and a source of connection zvakare. Saka build my relations nevana venyu vana baba zvinobatsira izvozvo kuti as they grow they are going to appreciate you more and to be able to pass on what you have given to them, kuzvita pass on to their sons as well. So ndinoda kuti tinzwisise kuti conflict maybe it's conflict zvangu zvanhasi handisinyataura zvakareba, but ndinoda kuti tinzwisise kuti conflict yana baba nevanakomana vavo, it's a universal conflict, and it's just a reflection ye natural progression of generational change. Those are the things that are there, and you would find kuti mairi iyo this old age narrative mune profound transformation. Saka transformation inoitika, and transformation iyo kana ikaitika parelationship yabuildwa zvakanaka, unatsoona kuti it will become the sweetest transformation that you would have seen, because vana pavanoita vana baba vanotoita a shift in perspective that enables them to appreciate their own fathers on a deeper level. So kutaura kwandaita
and they also begin to understand the sacrifices and the decisions and the love that fueled their upbringing. Saka sana baba, I want to encourage you, don't stop sacrificing for your children. Don't stop loving them, and don't stop making even tough decisions for them, because they are going to appreciate all those things as they become fathers themselves. And murwendero rwokunzwisisa nereconciliation inozoitika. The conflict between fathers and sons is not a battle lost, but a bridge crossed. Saka conflict yababa nevanakomana haisi battle lost, but it's a bridge crossed. But isusu tiri kuti mukaibata zvakanaka, panoita baba apa anocheuka anobva aona manga muri bridge. But kana mukatadza kuibata zvakanaka, panoita bridge rakapwanyika manje, otadza kucrossa bridge riyari. Saka let your conflict, maconflict amunoita nevana, make sure kuti munobatsira kuti agone kuva a bridge that would have been crossed, kana kuti bridge ravanenge vacrossa as they continue to move as children. It is also a reminder that untimely, ultimately, the bond between fathers and sons is the testament to the enduring of power, love, forgiveness, and the passage of wisdom from one generation to the next. Saka vana baba ndimune chimuti chewisdom yamuri kuita pass on from one generation to the next. Itambidzai vana ava chimuti zvakanaka. Do not allow the conflict to be bitter, but allow the conflict to be a bridge to the next generation. Vakwanisa kuzoita pass it on as well. Dzidzaiwo zvatiri kurarama, ma-environment atiri kurarama, kuti zvimwe zvii zvaku, because sometimes you demonize everything chiri kuitwa ne-a-generation. Isusu I remember tichakura, vana baba vaingoti vana vamazuva, but vana mbuya vedu vaiti vachitarisa vana baba vedu vaingoti wochifuti vana vamazuva ano. Kureva kuti every generation inonge ichifunga kuti iri better. Baba vari kufunga kuti aitakakura zviri better, taenda kuchikoro nemangai, tisina kupfeka boots, we are stronger. Vana vanonge vachitokutarisai kuti but what was wrong with you? How did you grow up kalife kakadaro? Because vane zvavo zvavari kuita, but zvavari kuitawo izvozvi zvichatangwa kusekwa ne-the next generation. Pamwe next generation inenge yakudzidza kumars every day vachibva panapa paearth vakananga kumars kuenda kuchikoro, vachitokubvunzai kuti maifamba nemotikari kuenda kuchikoro, how was that happening? Pamwe kune kwane mode of transport yekuti someone can travel from America to Zimbabwe in 3 hours. Vakubvunzai kuti how were you sitting 15 hours in a plane? Why were you doing that? Vane vachitoshamisikawo nezvimwe zvamaita, because generations, they change each and every day. So ndo program yedu yatanga tinazo ranhasi. Kana yakubatsira, comment in the comment section. Kana uine zvimwe zvamuri kuda kuti tizowedzera even muchirongwa chino ichi, please don't hesitate to put it in the comment section and let us know what you want us to do. But thank you so much for joining today. Tichiri patopic iyoyo zvakare, next week tinenge takutarisa anonzi ma-toxic fathers, because as you are growing up, apa tachi-eliminate ma-problems anoita kuti pasanyanyova ne-tension. But ndauda kuzotaura ma-problems ekuti uone sababa kuti panapa I'm now becoming toxic, because zvinhu zviri it's kuva toxic chinhu chekuti ari kuto unogona kuto an observer ndiye anogona kutoona kuti but you are now becoming a toxic father. Unongoitofunga kuti I'm just being a normal father, but toxicity iyoyo inozokanganisa ukama hwako nemwana. So I'm just going to talk about toxic fathers on Monday. That is episode number 8. So please make sure you don't miss the Monday episode. Nasi tataura nyaya yeconflict between fathers and son. Tikataurawo zvinofanira kuti zviitwe kuti ukama hwavo hurambe hwakavakika, uye kuti conflict iyoyo izogona kuva bridge in the future. On Monday, we are going to talk about toxic fathers, because ndogona kuti ndakatomira panapa but nditori baba vatori toxic, but ndisingazvione because ndikufunga this is the best way I am raising my children. Zita rangu ndinonzi Lawrence. Thank you so much for watching today. Please share the program from wherever you are watching from. Share in your WhatsApp groups, share on your Facebook platforms, share in your other links. Tibatane sana baba, tibatsirana zvakare. Vana mai, please don't hesitate to continue joining us. Ngatirambe tibatsirana, zvinhu zvedu zvichifambira zvakanaka. Thank you so much for joining us today. Muve nezuva rakanaka. Kune vari manheru, kune vari makuseni muswerewo zvakanaka, vari manheru murare zvakanaka, vari makuseni muswere zvakanaka. Tinosangana on Monday as well as we proceed with our program. Thank you so very much.